amen chega chimwese azina mozo ngwari sisi achipatane chishane pai chakana kasa chikana torwa nodi eko we umari lui rudo watuma vachechi vari pano saka basa racho riri kufamba uregelewa nomwa pano nhambe kuti waya uchirwara pakadai unodzokera waporeswa wauya une chichemo chourombe izvezvizvi wanaka iwe chiri ndokwabata ndobachabva ndovachadzokera mudumbukuti ndikadaiwa chuve kugumana saka azoyanaikwa muta pandandirapo saka pandada kunamatira adonhaka iri nedhimoni katinochuya panapa saka tazomubatsira panapa ezvinezvi chinhu chiya chaichapasisira asi ari kuti miri wake ndoakupera simba